mkazi wangu. Ah, so lakone macho kwendudo kutaurira shama. Macho kaifu. Sorry hako. Kochi, tatuka nerine. Aiwa, inini machinaka? Neza koka. Andi chati be. Iwe, uti nasi ifos jere uzo utaurde. Ifos jere, ndati nasa inini rako andi chati ba machin. Kono kuta jere guna yo, chichi nda ita hapone. Inini angu utaurashoku adika machinaka. Ndaka tulala ni oba mbeda hapo, nge nchito zgo moyo wangu kutoshipa. Kana kutoya, hachi yako ishushi, kutuwa mbati ndi yeshu ni wawira hapa mundi, ngato zgo appetite. Kutuwa zgo moyo wangu kungoshipa, kusacha tuta nisha ko. Kutuwa zgo sacha nditila bamuka mumba medumu. Kutuwa zgo kushia testi yako. Saka nina andiku kunyepela bama chino. Kanditi kutindizozi ndizo pale mdaba panapa kutindizo daizi ama zangu kutindia ite misikaswa. Saka natindi kubudile pachina kutininesha kwa andi chadi. Nga haku tole tuangu kese tu notitu wangu ndende kumbakwe du. Shiri paduze bozi mwe wangu wakato shipa nesha kwa andidi. Mwengwana, lotu nduze kuti pane chanduru tazere pana zese nduru tenga, pamba nduru kurara, pana choru shaya. Ndata pana choru tazaba. Chikafu zese neempe, zese onditza. Kungo zga angu kushipe mwe kusachato kudabu. Kutuzgo tu sakuda pana kwa kusaya uko onapa mbele pangu. Saka nini le gantole tu wangu tu notitu wangu. Ngie ndo salipa mbapako weka. Ana ucha decide dodana anakono loti ndisiye kana kuti ndotakura. Nina ndichade. Ah zvari masura. Ah sorry akwa ina ndichakudi be. Tsama be tikagumbura zvakadai. Mwechine rine, mwechine. Hah? Sa zvinwe zvino soka. Cheti. Ah. Dari umwe mwechine singati kuona zvakanaka. Zvinga zvinonetsa. Yesu. Ari pamuchinji go baba ndouraiwa baba ndouraiwa baba ndouraiwa ndouraiwa jumada jumada protection eri janda chema mudare ndachema isaka ndachema asununguro kumwana wako baba ape manga mchuya ndanopiwa maita semunhu uya nemhepo yainayo yakaberekeswa. Asi mhepo inda bvunza mweya mutsvene zvikanzi muranda rumoyo kwaanga dai akanokurira ndoko akagadzikirwa mhepo iyi ingauya nokunotambudza mukati meropa renyu nekuti ndapihwamba menyu iri kuita semhepo iri kuvhungurudza kumumba menyu ichiita seinokonzeresa kuti mukadzi wenyu mungowe anokuramba iyi anokunyanyai asi ndabvunza chikonzero nemhaka ndashayiwa kuti sei zviri kudaiso ndatsvaga kuti pane kunetsana here ndaona ha. Handisi kuona chiri kunetsa asi ndangoona mukadzi wenyu aita semunhu atora mabhega aita sei aenda asi baba ndanozopiwa zvikanzi muranda rumoyo munhu aitorwa achiitwa bonde naye kudzinza raakakurira ndaambuya yenyu aimutora semunhu rusewo semurume wavo saka manzi mimi mune sari riri panhengo yenyu remakatemererwa riripo ringauya nokunotambudza mba menyu imomo mukuti muonekwe semunhu uya anosemiwa semunhu asina basa. Kumbira kundisa. Kundisa madzibaba ndanopiwa zvichinzi munoda kuti mubviswe sariro riri. Rode kuti ribviswe paropa renyu. Saka handingazivi kuti ndingakwanisei kuti kubvisa here izvo zvizvi sariro riri kuti tigone tichenure zviite zvakanaka. Hongwa, ndibatsire zvikuru ndatambudzika. Ehe, ngandite sendinokubvisa imadzibaba handei zvedu ndokubvisa nekuti haasariro roro ndoriri kuti kutambudza hemba menyu. Baba mbudise nhengo yenyu ndopa iri Yo,